Right. Muri yeZimbabwe zvatanga manje. Tell a friend kuti kunoku hakusi kudyiwa rinopisa. Vabhemi vemhiripiri dzaungana why kuti vatange kunge vachibata basa nhasi pachidariro pachivhitivhiti mudariro mupoto. Ndoda kupa baba chinogure kuti vabike variwo poto yacho because I know kuti a lot of you guys manga masuwa muri moyo kuti auye achimboita magic dzake 1 or 2 3 things. Saka tingoti baba uchinogurei vachibata basa kuti 4 icho. Maswera sei ndakambozvitaura kuti muZimbabwe amudi kutaurirana nemuromo. ZANU-PF haimbodi zvokutaurirana nemuromo zviya kana kuti zvokuwirirana kana kuti zvokuita matalks zviya. ZANU-PF inenge ichitokuwestirai time ichitopedzera vanhu nguva. ZANU-PF iri kutongoda zvokutongobata pfuti chete. Unoona takambozvitaura izvi ndikambotaura ndataurazve but vanhu vakanga vachizvishora nekuzviblema. Tichitaura nyaya idzi tichangobva mumaelection kuti pana paruda zvepfuti vanhu vakati munopedzesa muri kungotaura kuda kupedzisa vanhu pfuti mimi endai kumberi pfuti hondo ndo yaita sei nyika inosununguka nekunamata chamisa uchatongoisunungura zvakazodai nyika inosununguka nekunamata. God is niti, Mwari wariko, zvichida zvisingakoni ichasununguka chete. Inotosununguka chete. But ndakazama kutaurira vanhu. Imi chamisa unogona kutaura nemuromo, but simba rekuzobisa zano haangariwani kana asina pfuti. Zvokuimbisa vanhu, zvokuzvisimbisawo nokuzvishiudha zvinowanikwa, but kana asina pfuti haafi akaningirikina. Even vanachiwenga vese vanonzi kwai mageneral takataura tikati kana vasina utomboronga nyaya yekuti paite pfuti paground kana kuti paite zvehondo hakuna ZANU-PF kwainobva ichienda, because ZANU-PF inoda kutoita zvokutobviswa nekutomhanyiswa kwete zvokutaurirana baba kana kuti zvokuwirirana baba. ZANU-PF zvokuwirirana haichatodi zvachose kuti iningirikini ani muri kuzviona. Saka iyo iri kutoshora mapato ese aya nevanhu vari munyika kuti hamuna zvamunoita because yakacapture ikacolonize military. Saka vese vanhu vakanga vachitaura kuti baba chinogure varikuda kukwadzisa vanhu, baba chinogure vabva vazodai. Ndakambokutaurirai paya, imi hamuna kuzvinzwisisa ende hamuna kuzvigamuchira. Ndichikuudzai kuti ini chiri kudikana ndechekuti pada zvokubata iko zvino demonstration chaiyo yabva kuitika iyi. Makanga muchinyeberwa nemachanel akawanda stereki nevanhu muchinzi tikapita demonstration munangagwa uri kutobuda mangwana chaiye uri kubva. Tikakutaura kuti kana musina pfuti hapana kunoenda munangagwa, zana haifi yakabva. Iko zvinezvi vanhu maita nharo chikubvunza kuti mimboda kuenda kunorwa nevanhu vane pfuti imi musina pfuti. Demonstration yamunotaura imimi yekuti munodaidzira 30 days muchidaidzira demonstration muchida kuita against enemy ine zvombo musina zvombo mofano gadzirira. Hondo yaitwa kudhara iya yaitwa yekuti mangwana tiri kuuya yana matsanga nerenamo iya yekuti mangwana tiri kuuya vana matsanga vaifano fere rimwe yaifano tiza vana matsanga vachiuya. Saka imboti ZANU-PF tiri kuuya imusina zvombo musina pfuti iye kugarirai. So ndo pandakabvunza kuti zvinhu zvamuri kuita mune shuwa here kuti zvinosunungura nyika kana kuti muda kusunungura Zimbabwe, because drama riri kuitwa nematungamiriri vemapato kana kuti mageneral zvaari kutaura vari kuitira drama vana veZimbabwe. Iyo mageneral pachezvo vanotozviziva kuti slogan yavo 2008 na7 waiti ichirangirai hambofa akatonga nyika ino kana muda kuitonga itodzokerai musango. Slogan yeZANU-PF ino slogan yekuti kana vanhu vaida kutonga nyika ine ngavatanga vadzoka musango. Kana musina kubata pfuti hamufe makatora nyika ine ibai. Nokuti isusu tisi takaisunungura kuti izova zvairi. Saka isusu hatimbofa takasiya kutonga kana kubva pachigara hatibvi. Ende zveshuwa haibvi. Saka imimi maZimbabwenzi muno dambudziko rokuti munopeshiwa nemamidhiya, munopeshiwa muchinyeberwa nemidhiya. Iko zvinezvi munoendeswa mberi kwenhingirikeni. Vatungamiriri vacho chaicho vamapato ezvematongerwo enyika vanozviziva kuti vanodashurwa, vanohwanda vogara mudzimba vopesha imimi povho kuti pindai mustreet. Mageneral anoziva kuti vanodashurwa. Ani muri kuona aumbovaona vachirasa dembe nekurasa miswi vakanhingisa mageneral vacho vari pamberi muna 4th Street muya vanozviziva kuti ZANU-PF mutemo wayo nekuti ndo mavari muzano. Ndakataura ndikati ini demonstration haipasi kana pasina zvombo pasina pfuti. Mukambwebwedeka kutaura zvisina nebasa rese iko zvinezvi chii chabuda. Mune nharo stereki maZimbabwenzi, mune nharo iko zvino ari panharo kungoti zvakuda pfuti izvi zvakuda pfuti izvi. Ko zvamaimboti futi haite munotipedzesa vanhu
muda kuuraisa vanhu matumwa nezanu, vanhu vanotaura kudaro vatumwa nezanu, vatengesi. Saka nhasi uno maona kuti chamisa chaicho yacho amaiti kwai anozvikona vachona, tichitaura kuti hazvikoni pasina pfuti, nekuti chamisa vaifanira kuzvikona nemaelection. Saka maelection akabirwa, akarobwa, akadzvanyirirwa. Vana biti vese vamunotaura vese vaya vandi kumatare akutsveyama zvavachitipeyapeya vachina kumatare hazvibudi muzimbabwe zviya zviya. Chiri kudiwa muzimbabwe ipfuti. Saka dambudziko ranetsa nderekuti vafana vekumilitary ava tiwafana twanetsa mumalocation tichingoswera tichimwira vanhu doro mahara zvokupenga izvi, swera tichishandiswa zvisina nebasa rese. Twavangwarira pasina tuwa masoja tiri muzimbabwe tiwafana twechidikutu, tinongotaura chete basa rekuswera chimanikidza kunyenga mahure ndozvatinogona. Kana twaenda uko hatuna zvatinotaura, kana kumabhesi kumakembi uko hatuna zvatinogona kutaura tiwafana utu, hatutauri chinutu, tunenge twakapetamiswe, tinotongoshandiswavo unge ana ndinda mubata ngemaneighborhood aya aishandiswa aya. Wafana vazhinji vari kumilitary havana kana sei kana power vaiva. Wazwa vachinyebera vanhu kumalocation, mumaprazi, mumaruzevha umu, unoti vane power stereki, wapana shidzira vanhu mubawa, unoti vane simba stereki, kana mumastreet kana mumarengi kana mumalocation. Hapana zviripo baba. Do mbwende dzega dzega, vakomana vakaenda kuhondo, madhara akaenda kuhondo. Ukarangarira history yemadhara akaenda kuhondo akanga asina chikoro, vakatanga vachivhara madhibhi, vachivhara mabridge, vachipwanya marodhi, vachiita sei, vachifusira madhibhi kusvikira vakaenda kuhondo. Vaenda kuhondo vaingoenda vasina kana negirigini, but vakatoita chiwindi chokurwisa mabhunu vakayakunda. Ava vafana varipo havana Traore wokunigirigini uko, vakabisa nigirigini nanhasino nyika yenigirigini yeBurkina Faso nyika yakanaka zvokuti dhu. Taifungidzira kuti magenerals pakati pemageneral masoja vakashandiswa vachirwisa chamisa ahwina maelection, mabrigadier macolonels manigirigini aya. Iwo tiwafana twese rumake totoziva kuti chamisa akahwina maelection, but ZANU-PF haidi kubva. Iko zvino ndoti waakushandiswa kurwisa vanhu munyika, ndoti waakushandiswa magenerals, ndio waakushandiswa vachidya vega, vachipuwa bhegi remari, vachidya ende vachinota. Vari kupuwa mari varume ava isingaiti mari yakasviba kuti nzva. Imi vafana vari kumakembi, imi ndi munosuka nenhamo, kusuka nenhamo. Bhutsu ndiyoyo hauchinje, trouser ndiyoyo hauchinje, kana wabva kubasa ndiyo heti ndiyo yaunopfeka, hauna kana zvinoshamisirawo zvinoitwawo nevamwe, kundwa nemakorokoza chaiwo. Unofira pachisoja but uchishandiswa nevamwe vanhu vari kurarama vachida kurambira mupawa. Unofira pachisoja uchida kushandiswa nevamwe vanhu vari kudya vachiguta. Dambudziko rakaita tiwafana twakaenda kuchisoja nyika yedu isusu, wakaenda vachifungidzwa kuti vapinda chisoja vaakudya mari. Iko zvinezvi vari kushandiswa, pana kana zviri kumboitika apa, kana chinobuda chino musoro. Ndo twatouraya nyika tiwafana haitiko tontowasikana tiri kuchisoja utwo. Hatuna kana zvatinomboziva, ndo tumbwende zvatwo, tumbwende zvatwo shandiswa nemadhara asisagona kana kugeza kwese kana nekukosora chaiko, patinoshandiswa tiwafana tichiitwa zvino. Instead yekumutsa musoro kumabharaki ikoko, kusumudza musoro kumabharaki ikoko kana kunigirigini ikoko, basa rekungoswera vachichidzira vataurira kumhanya kwakanongedzera pfuti munhu asina pfuti. Shekwa ndiri musoja akaitorwa isu, takatrena. Munotrena muchirwisa vanhu zvakaita gore riya kupfuura vanhu muna 4th Street, vanhu vasina pfuti. Mukaenda kuhondo zvakaita kuCabo Delgado, SADC chaiyo yakabatana nyika dzemuSADC dzakatadza kurwisa maIsraelites aya, vanhu vachipera kufa muMozambique uko. Rwanda nyika yakabva kuCentral Africa yakazouya kuzorwisa maIsraelites nemumvura. Nyika zhinji dzakakusana, Zimbabwe yakakuenda kuyanga yakahwanda isikatobudikira pachena, ichikurakashwa zvakaipa Mozambique, Cabo Delgado. DRC chaiko kwaikurakashwa zvokuti dhu. But havagona kutaura kuti vanogona kutandanisa vanhu vasina pfuti, kutopfugamira nyika ichiparara kudaiso. Ende una kuti musoja umwe nomwe una tete wake vari kutambura, una mbuya vake vari kutambura, una sekuru wake vari kutambura, une muzukuru, una hanzvadzi yake, una sahwira wake, une mukoma wake, une mukadzi wake ari kutambura, mwana wake ari kutambura. But masoja iwaya futi ndiwo ari kuurayirwa nyika achishandiswa navanhu vada kurambira mupawa. Zvichienderana nevavo vakuru vemapata wairambidzirwa vanhu kubata pfuti vachiitwa tichaibisa chete nematare, tichaibisa chete nedemonstration. Zvakadzosera vanhu kumashure zviya zvokurambidzirwa vanhu kuti kuronga zvehondo zviya zvamaiswera muchitaura paJolas zviya, zvakadzosera vanhu kumashure zviya zvokuti kwai kumacha matare, vanhu vakatorerwa nguva vachidzitikenda kumatare. Ndakazvitaura ini
ndikati hakuna chinobuda kumatare apa nanhasi uno sinzi zvaitika chichabuda kumatare. Mapoliticians mazhinji matsotsi pari zvinezvi vari kuenda vachipuhwa mari nekuseri neZANU PF wonyebera kuramba wakamira sokunge mapoliticians maopposition mazhinji vacho nowadays wada kuti Tsvangirai anga akasimba murume uya Tsvangirai kumana vese varume vechidiki vese vari kumaopposition ava vazhinji vacho aya vanhu vari kuvhima zvavo kutsvaga mari ava vaona vachisungwa zvokubhaiza vamwe vachirwisa zvokubhaiza vamwe vachiita sei kutengesa vese vari kupera kutsvaga mari kuZANU PF vese ndo zvakakonzera kuti nyika isvike pairi nhasi uno apa. Magenerals acho aita noise aya achikushandisa aya taikutora kuti imi ZANU PF inogadzira madepartment akawanda anogona kuconfuse vanhu. Iko zvino demonstration kubva payakapera mageneral mukubadzwa kukosora vanhu kutaura vaikosora vanhu. Noise yemageneral yaitika yese muri kubeunzwa. Muchasvinura maZimbabwe ndokutaurira chokwadi ndiri pano ndibaba Chinogure masvinura here muchasvinura mune nharo maningi. Baba nababa Chinogure baba ime ndaindimi hondo iko zvino ndakungonzwa ari pano bwe pfuti zvoda pfuti bwe zvoda pfuti.